musi wanga uri mukana wekuti nzvimbo yeWazvaremhaka kuward 18 yechikomba East Constituency isanganewo neumiriri wechikomba East Constituency mudare reparamende Honorable Minister Felix Tapiwa Mona vachipembera kukunda kwakaita musangano weZANU-PF apo mutungamiriri wenyika President Emmerson Mnangagwa pamwe chete naivo Honorable Minister Mona nemakanzura ose 14 vakakunda musarudzo dzakaitwa musi wa 23 Nyamavhuvhu gore rapera. Vechidiki vatambira panzvimbo iyi vachimhanya navo Honorable Mona nemufaro. Madzimambo anoti Chief Msarurwa, Chief Chivese, Chief Mtekedza, Chief Kareya, Chief Nyoka pamwe chetewo zvakare na Chief Neshangwe vanga varipo pachiitiko ichi. Uye Chief Msarurwa Honorable Minister Felix Tapiwa Mona vataura pamusoro pekukosha kwazvakaita kutenda vanhu nekutsigira kwavakaita mutungamiriri wenyika uine musangano weZANU-PF musarudzo dzakapfuura. Vakati kuvhoterwa kana kusadzwa nemunhu hachisi chinhu chidiki uye chinhu chinofanira kupemberwa nekukosheswa. Kutanga ndochanoda kuzvitenda zvikuru ndichikuti vabereki munondidadisa, ndinotenda zvikuru, ndinoimba nemi ana baba nana mai. Handingakwanise kukutendai zvakapfurikidza, asi ndinoziva kuti nemutsa nekubata kwamunoita ichokwadi rudo rwamunondiratidza runoshamisa. Ndinoudza vanhu vandiroshanda navo kuti vanhu havafambire zviwanikwa. Ukaona munhu abuda mumba make rudo rwaaisa pamberi rwekuti ndoda unoonawo mwana wedu ndo runoenda pamusoro soro. Kuuya kwamaita muchitsva nezuva nemabasa amasiya makoshesa kuzonzwa hurukuro yatinayo nekutendwa kwamuri kuita. Saka inzwai kutenda vabereki. Vati mutungamiriri wenyika President Emmerson Mnangagwa vari kufura mberi nezvirongwa zvekuvandudza zviteshi zvendege pamwe chetewo zvakare nenzira dzinofambiswa zvitima railway line pamwe chetewo zvakare nemigwagwa nyika yose pasina nzvimbo kana dunhu rinosiyiwa pasi pemuono wavo. Vati nzvimbo yeManhize ichava nenzira ichafamba chitima railway line kubva kunzvimbo iyi kusvika kuNyazura. Tavapa nguva yekuti tatarisa nekufamba nemuono washumba murambwi vanova president vanenge vachitipa kuti ngatifambei takadai takadai takadai. Saka ndotsoka dzatiri kutevera mumashure mavo tichizadzikisa muono wavainavo wekuti nyika ino hakuna munhu hakuna nzvimbo zvichasara kumashure. Saka ndodangotenda naizvozvo ndichiti kupera kwazvose isu ndisi tichaisa musoro pamwe chete sechikomba East tosarudza zvatinoona kuti nyika yedu idaenda mberi. Mambonzwa chairman vachitaura kuti kune Manhize. Manhize ndo inenge chapika simbi zvemhando yepamusoro vaizivana Zisco Steel, ndo inenge yaZisco yedu yemazuva ano. Tiri kushanda navo, tichagadzira njanji ichabva paManhize yoya kuMbvuma. Tiri kutarisa kuzotanga imwe njanji zvakare inobva Mvuma ichinobata kuNyazura tobva taenda kuForbes border post. Tabva paForbes border post tiri kunovandudza bhodha iroro toyambuka tonosvika kuBeira. Mukuru mumusangano weZANU-PF Central Committee member Mai Dorothy Chigweremba vatendawo rutsigiro rune vazhinji vechikomba pamwe chetewo nebasa riri kuitwa naHonorable Minister Felix Tapiwa Mona vakazvininipisisa. Dai pasina ini tingadai tisipo pano, asi nekuda kwenyu tiri pano makatigonera. Regai nditaure kuna ana mai vakuru vakare kana kuti madzimambo edu aya vanoziya chivanhu, vanoziva kuti vakuru vaiti kubereka kwomumwe ndekwako. Saka ngatitendei baba namai vakatiberekera mwana anonzi Felix Tapiwa Mona, ngatimbovatendai. Vamwe vataurawo pachiitiko ichi mukuru wechikomba DCC musangano weZANU-PF Comrade Vernon Muringani vachitaura pamusoro pekukosha kwakaita kubatana pamwe chete uye kuvandudza zvirongwa zvekusimbisa musangano kubva kumasero. Ati yakuenda kuti inoita zvainoita party yeZANU-PF yakuenda kunoita restructuring exercise iri kutanga munguva pfupi iri kuuya, ichatangira kubva pamaseo structures yoenda pamabranch yozoenda pamadistricts. Chikumbiro changu nechishuviro changu ndechekuti kana tichinge tanokuvaka mastructures iwayo ngativake mastructures echokwadi tisingadyire uroyi mukunyara.
hazvina mhosva kana muvakidzani kana baba kana mai vaine mateya chipo chavainacho. Kana takugadzira mastructures panguva ino kwete mastructures kungoti chero apinda mustructure. Vamwe vazhinji panzvimbo iyi vafarira chirongwa chekusimudzira madzimai nekuvapa huku vanosanganisirawo amai Makahamadze pamwe chete namai Nyandoro venzvimbo yechikomba East Constituency kuward 18 neward 21. Toda kutenda zvizhinji honorable Vamona zvari kutiitira kunzvimbo ino yemausvu. Takapuwa mari dzemukando, tabudirira zvizhinji, mukando rupfuurira mberi, topuwa huku, zvese izvozvo takuwanawo mari dzokubhadhara vana school fees. Tikuramba tichingokondina chipo mamwe magrupu anga asati awana huku, ada kutenda kuti nyakudirwa ngarambe vakadaro. Vanobata basa muofisi yahonorable minister Vamona vaLafumo Masunungure vazotaurawo vachipendera pamusoro pechirongwa ichi nezvimwe zvirongwa zvebudiriro muchikomba East Constituency. Chirongwa changa chiri panapa ndingada kuti ndizivise veruzhinji kuti chirongwa changa chiri panapa ndichokutenda vatsigiri vemusangano ZANU-PF nekuvhota kwavakaita vachivhotera mutungamiriri wenyika musarudzo dzanga dziriko musi wa23 Nyamavhuvhu mwedzi gore rapera. Urongwa uhu honorable vakahutanga vachitangira kuklasa yekutanga vakaenda kuklasa yechipiri nechitatu mwedzi wapera. Iyezve nhasi vanga vari pano paklasa yekupedzisira panga pane madistrict anotiwo Masasa Wilshire headquarters pamwe chetewo zvakare nemazvare mhaka neukovere nemausvu. Asi chinangwa cheprogramu yanhasi chachite kuti aiwa taakuchimuvha kubva paprogramu dzekupembera nekukunda kwatakaita tochichinja topinda mumudhu yekuti tichienda pakunoshanda. Vazhinji vanoziva kuti pane urongwa hwakasiyana siyana hwebudiriro hwakatangwa nahonorable Mona. Mayouth tine mayouth anosvika iwawo akawana huku mbudzi anosvika almost kuma 700-800 vakawana mbudzi dzekuti vaite pasoni kune vamwe, uye tine madzimai akapuwa mukando $1,000 padistrict rega rega. Zvozotiwo zvakare nyaya dzemabhasikoro sofa pamasabhuku ese ari 675 emuchikomba East 450 vakawana mabhasikoro, uye vamwe vacharamba vachiwana sekutaura kwazvinoitwa nahonorable Mona. Lafumo muchakandiona Masunungure weRadioFire.com ndiri panzvimbo yeWazvare Mhaka kuchikomba East Constituency.